Mina vakutakwa mwana ngaudaganya. Mina vanikomba makomba na shomulu. Hela. Mina vangafamba na chilungu vaganyi. Vachichera pota na bereda chiro chama kuti mangoromera to tete munyanga muguchuguchu nembuchu kuti me. Say guys, amana nasi day number 2. Tipano pamai Muchaneta Gogo vani zviya nai mai Muchaneta unzi Gogo vani beyaderiko kana kuti uyu muzukuru wavanonzi ani yaropa tiri pano saka tati titangire sekumashure kudai okuzhe kwemusha nemhaka yekuti toda kuti mutiudze imimi muzuva ranhasi tapa chinhano chipi kana kuti taita stage chipi nekuti indazombo affectwa ndambonotsvaga mabheki esemende nekumbotsvaga maybe chikafu chinokwanisa kunge chidliwa nevanhu vatiri kushanda navo nhasi zuva ranhasi mabhiridha vari kutovaka isisu tati chitochera makomba eFency tatochera tikasvika pahafu yeyadhi yacho makochikari auya zvidhina zvakaungana jecha rauya nemakochikari nevakomana and zviri nhasi zvinotonakidza basa riri kutofamba zvachose and basa riri kutofaya riri kutofaya zvokuti pane remangwana imba inenge pa window level and zviri kutofamba chaizvo zviri kunakidza imi muri kutibatsira nekuku ini chimanya kuenda kuchiredzi kana kwachecheche zvikuitawo kuti basa rangu rirerukewo ndotoziva kuti nyangwe ndikabva ndosvika mwanhu apa stage yakati imwe muchizoti vakaenda vari kuenda zvimwe zvokuti zviwedzerwe project ikasire kupera saka tabakwa nemvura because kune mahunga ekuti kuchamboti nairirei saka tiri kumhanya against time saka izvozvi handei mutira kuti mutiratidza pamasvika nechirongwa chedu bona rokutanga tacherera mapose tikanosvika panoperera kona tototanga rimwe kona futi tikatochererazve tikatosvika futi panoperera kona izvo tatotanga rechi3 zvokuti mangwana mangwana tinenge tatochaisa tinenge tatopedza basa ndiri kutofamba tikutungamirwa naMwari Mwari vanesi ndasvika ndikashokeka patikushanda naMwari pakangoti kuvheneka inononzi chivhenekero ye apa zviri kutofaya chaizvo zvina Mwari mukati ende zviri kutodakidza nematanda edu akatonasa kutorama chaiko mutsetse danda number 1 vakadzi vachiita danda number 2 vakadzi ava apa mimi pachapinda nemota yotipaya apa vachapinda mokochikari apa danda number 3 number 4 vakadzi ava number 5 number 6 icho number 7 ichi chimwe chichiratidza medhemu ichi kundomai vamubama kwakuzheni kwemusha iko zvino toenda apa vakubva rimwe rauya nepano tapa nambani medhemu 8 iro tichavezererwa zvese izvi kuti zvisepo tiwerufu gogo uye makusarira kuprojekti yenyu apo 13 18 number 14 one nematanda acho angachisimudzwa nevanhukadzi vechicherera pasi masimbira arakaita ungati rachererwa nemunhurume asi vari vanhukadzi vega number 15 yapedo nepakona iri ndipari kuya rimwe apa pari kuya rimwe risati rapera kuchera imwe kona iyi eyati kona yechi2 toinda takuenda apari kuda kuchera chashinda ndamboona yadi yabvisiwa vavakamesha neshinda kudai matokumberi istraight twaine straight ndivo vanhukadzi vacho ava vari kutochera uone kuti basa riri kushandiwa nevanhukadzi hei mazvona zvakaoma iri jeresa
Seri kunonzi kwani kwamogara imi? Pamhlambi. Andisanga kuti macase mangana sakawase kuti pane mufambo. Munoita maawa mangana muchifamba. Usokuzoita maawa zika. Pakanda ufungurwa pakachigaba chacho. Chimufambo zvikuru. Uyadaruko. Chigaba chiya chodi. Kana 2 hours. Chekufungura. Basa rikutofamba zvachose. Apa. Basa rikutofamba. Ini tikenda tisitopomira. Shape yako manje. Zvikuoneka kutoti pane difference. Pomwe hanu amwe vaende epi veve mamshira. Uya chibouya. Yambotwa bana boya. Uyi kulumela changana. Mumboita zvenyi zviya. Yelelelelelele. Ndikotaureni wena ngakagane tipondo tevakahle. Mina vakutaka wamwana ngaudakanya. Mina vanikomba makomba neshomulo. Mina vakafamba nachilungu vakanyile bo. Mina vakafamba nachilungu vakanyile. Chiya mamchita mbuya uya iti. Inonzi chiuya apa. Yamutashewe. Amzikosala. Kandazala ke mina ningatswalimi. Nina chivutisi chavasali vaja. Kandazala ke mina ningatswalimi. Yamutashewe. Amzikosala. Kandazala ke mina ningatswalimi. Hai, nivula lezwako awanuna loka ya John. Akusiya mutini. Utatswala njani uzowana kwa ule John? Ubuya nyamuta kisimusi asukafa. Utatswala njani? Kuhaka kutsala. Solebeyi. Hanzi? Uzara sesi namurume ngotile kaenda John adzoke. Ndofamile mchitwa. Kuvaraidza nguva zvekuti wodemba namo chitswa. Wondisiya pamba. Iwo wenda John. Ndobereka sei ndisina murume. Ndisina murume. Asi woti tisvikewo mangwana wodzokera. Ndinotokura zvendisina mwana. Chimbo chinzwe ndo chimbo timbira chimbo chamamishita ichocho. Nina chivutiso chavasali vaja. Kandatsala ke mina ningatswalimi. Yamutashewe. Amzikosala. Icho. Kandatsala ke mina ningatswalimi. Nina chivutiso chavasali vaja. Ndine muvhunzo. Kuvabereki vemurume. Kuti ndichazvara sei. Murume wacho anoenda John. Unoya musi weChristmas. New Year watodzokera. Saka imoti moda mwana saka ndomuzvara sei mwana wacho. Mwana wewe ndo anotadza kuudza. Gara mwana wangu mukadzi uyu. Asati aitawo chi? Nhumbu. Iwo watodzokera. Saka murume adza kumuudza masara mashungurira nini? Apa uzvara. Saka ndozvara sei? Mwana wenyu achienda John asingadzokera. Mbuya imbonzwa tudambonzwa yambuya zvakare. Apa ma-interpreter takunzwa mbuya kuti yanga chireve chii. Handi. Mina vakutakwa mwana ngaudaganya. Icho. Mina vanikomba makomba neshomulo. Hela. Mina vangafamba nachilungu vakanyile. Ningatakwa nifayela wemulungu mino. Kanzi. Ndakarora ngemurume akapata. Baba ndiye akatororwa uzoganya mwana wangu. Kasi vanodini vanikomba makomba neshomulo. Mina tsivatsiva yemuhloyo kuti rile. Ningarila veka guluveni. Ningatekwa ningoti niwokupata. Mina ningatakwa nifayela wemulungu. Mina tsivatsiva yemuhloyo yokurila. Mina ningarila valeka chinyesani babo. Vangafamba nachilungu vakanyile mino. Nikukumune yakaya sala sawe mino. Zvikuchiri kumawi. Muchichidudze munomuchira sei? Vakutekwa mwana ngaudaganya. Navanikomba makomba neshomulo. Mina ningatekwa ningoti niwokupata. Mina ningatekwa nifayela. Vangafamba nachilungu vakanyile babo. Sara unoita ndizvo. Auneti. Unenge uchivaraidza nokuimba kuya. Kana ari mafunda anoimba. Ko manje matambira munotamba sei zvingwe izvi?
title Haiwa nezvi apa vanenge vachitemba vachitochema vapota naberere chiriro chamagoti mangoromera toteta munyanga muguchuguchu nembuchu kuti me kana ari muroora munyowani munomupemberera sei nechirudzi chenu? Handitonzi muroora taranenda mumesi imunoita sei? Hamupembereri munhu unongowa togara hamuiti zvekuimbira oraiti chimbouyei pane vasikama andifana kuyemberera hakuna kuzemberera kwazi uyai mutorwe kamera wokuimba ndokuyemberera kuziimba mwana icho mecha cheka iwe right mucha chimbosiya jereso ipa timbotaura nemi manje zvamunemakuchera mamwari daumbotaura naava yai mucha